Mangwanani akanaka muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nawo maSecrets nemaConfessions. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Anzi mukomana shimuri sei zvenyu, please post my story makavika uchitupa changu. Zita rangu inini ndinonzi Enji, ndine shamwari yangu uyo wandichati Niki ari kutambudzika kutaura kudai so. Ndini ndakasunga marriage yake. Dzimwe pfungwa dziri kuti Enji dai wasunungura Niki nekuti chaakakutadzira hapana, tiri kuno kuAmerica. Ndaisatozivawo kuti muAmerica muzere varoi, kutori nezikuru rezvichembere zvinoita zvekuroya, so I joined crew revaroi iroro in the year 2024, which was last year. Zvakaitika ndezvekudai, Niki started dating my crush from high school, a white guy. Saka Niki ndainge ndakatomuudza kuti this guy that you are dating, in any way ndinomuda, handidi kuti unge uchidanana naye because it would hurt me kana mukazochata mazova nevana, then how am I supposed to visit you, because you know very well kuti when ndinotomuda zvekutodaro. I used to tell her all about the fantasies that I had, kuti ndaifungidzira kuti ndainge ndichazoroorwa naye, but she went ahead ndokubva achizotanga kudanana naye Wayne, even though I used to tell him kuti Niki siyana nazvo zvauri kuita because uri kutongondirwadzisa. So they started dating mugore ra2023 and then vakazochata mainge vava mugore ra2024 pandakazotemererwa nyora dzevuroi. So it happened like this. I was on a flight going to Zim. Painge paina vamwe gogo who were sitting in front of me and my mom. So pakuzono rukandege vakangondikwenya. Pavakandikwenya ndakanzwa ndichipera simba. Later that evening, patainge tiri kumba kwatete muHarare tisati taenda kumasvingo ndokune family house, ndakabva ndavarota gogo ivavo vakauya kwandiri vainge vakapfeka rimwe zidhirezi rainge riri remucheka weblack semachira aya awo anopfekwa nen'anga kana kuti vanhu vanoita zvemidzimu. Pandakavarota gogo ivavo handina kana kumbovhunduka, ndakatongoti ko muri kudei naimi, muri kudei kwandiri. Vakabva vandiudza kuti ivo vainge vachida kundibatsira ndokubva vatongonyangarika. Saka vakangondipa address. Funny enough, mukomanashi, address iyoyo yavakandipa kuHope. Patakazodzoka muHarare, I went and I saw her kuAvondale kumba kwavo ndokubva tatanga kutotaura paya as if we had known each other all of our lives. Saka it turned out kuti we stayed in the same state kunoku kuAmerica. Saka vakandiudza kuti she had felt the energy. Ndainge ndisingatozvizivi kuti kana uine godo, uchinzwa shanje negodo pamusoro peupenyu hwoumwe munhu, usingade kuti munhu iyeye ange achizobudirira pazvinhu zvake zvaanenge achiita, unenge watova nebad energy yekuti varoi wherever you go to, varoi vanotofila kuti this person ane this negative energy iri paari. Saka vanenge vava kutoda kutoti vange vachikutora vokushandisa kana kuti voita kuti unge uchijoina club yavo yevaroi sezvakaitika kwandiri. At her house, there were a lot of cats, mukoma, everywhere, like she was a cat woman, this woman. So then vakabva vachizondiudza kuti vainge vachida kundipa mushonga wekuti ndinge ndichizogadzira Niki so that she will never enjoy a marriage, ange achizosvika pakudivorce murume wake, uye zvekare she will stay as a single mom for the rest of her life, ange achizongova a sex object kuvanhurume wose. Murume waanenge adanana naye anenge achingomuona as a sex object, nothing else. Saka ndakabvuma, vakati tainge tichifanira kuti tinge tichizohave a meeting once again when we are back in America. So I waited for her to return back because vakatombogara kuda about 3 to 4 months
variko kuZimbabwe ikoko. When she came back, she texted me on WhatsApp vakabva vati, girl, uya tisangane. Ndakabva ndaenda kumba kwavo, the same as sezvandakasangana nazvo kuZim. She is a cat woman, but kuno she does not have a lot of cats. Even my mom, she fought with me when I bought my first pet, which was a cat. Vakati, of all the things, sure, ungada kutenga kitsi enji nematyikiro andinoita kitsi. Ndikati, no mom, I am buying this cat. So pandakaenda kumba kwavo ndakabva ndachizosangana another group of women vainge vari 5 including gogo ivavo. Vose vakabva vatora mazidress avo matema iwawo ndokubva vachizotanga kutaura neni, vakandiudza kuti ivo vainge vari group revaroi, vainge vachida kuti ndinge ndichizojoina group iroro revaroi. Ndikati it is fine. By then I was already possessed by that spirit yekuda kutongoroya Nikki. Saka ndaingoti whatever that I'm going to do, I will do it, because ndoda kuti ndinge ndichitongomuroya atongorwadziwa. How dare she date and get married to Wayne. Pane madiro andainge ndichimuita, and she knew kuti ndinomuda, and yet she has chosen to get married to him. So vakabva vandibvunza kuti ndaikwanisa kuva neaccess here kuwedding dress rake Nikki. Ndikati yes, most definitely I have the access. Vakati, can you have it in your room? Ndikati that would be complicated, but ndichaona kuti ndoita same. So I then started coming up netuma stories, Nikki this, Nikki that. Ndakabva ndachizokwanisa kumuconvince kuti ange achindibvumidza kuti ndinge ndichitora wedding dress rake ndogara naro. Ndakangomuudza kuti it is good luck for the dress to stay at your friend's place. Saka akazondibvumidza. Then I went and I collected it. I was staying with it in my room. Even my mom, she knew about it. Plus ndakati kwaari, ndikudawo good luck rako rauinaro, I also want to get married iro rinogore. Saka ndakange ndichigara naro. Zvandaiita mukomanashi, ndaibuda naro, then I would drive ndobva ndaenda kumba kwagogo ivavo ndonosangana navo. By then ndainge ndisati ndakodzera nekugraduata kuti ndinge ndichizofukawo mazidress sevainge vachifuka, because ndaifanira kuti ndinge ndichizodeura ropa, as in kuisa munhu weukama pachijana. Saka ndine vamwe vatete vangu vari kuno kuAmerica vari kutorwara zvakaipisisa izvezvi nechirwere chekensa. Kana vafa, then it means kuti ndinenge ndava kukwanisa kuti ndinge ndichifukawo mazidress iwavo avo avanofuka muclub yedu yevaroi, avo anoita kuti unge uchizova nesimba. So I would take the wedding dress raNikki asingazvizivi kumba kwagogo, then tobva tachizotanga kuita miko idzi vaidziita vari vega. Saka taienda mune imwe room, sezvo inini ndisati ndava nesimba rekuti ndinge ndichifuka mazidress iwawo eblack, ndaingogara nechepaside. Taipinda mune imwe room pamba pagogo ivavo, munhu atori nemari dzake muno muAmerica as well as kuZimbabwe, vatori nezibig mansion. So there is this other room, a dedicated room yakazara nemaglass. Saka taiti kana tapinda muroom imomo ndobva ndapiwa dhuku rebrown nekamwe ka-t-shirt so kebrown kakasakara kekudharadhara. Gogo ivavo vakandiudza kuti dhuku iroro ne-t-shirt zvainge zviri zvagogo vavo, saka zvakatongosakara ende ndezvekudhara. Vaindipa kuti ndige ndichipfeka nekusunga dhuku iroro kuitira kuti ndisazoparadzwa nemweya waizopindamo murumu imomo panguva iyo yatinenge tava kuita mhiko dzekukesa wedding dress raNikki. Saka vaibva vachizotora wedding dress riya and then paiva nemweya uyu waingonyuka uchibva mufloor. Waiti kana wanyuka uchibva mufloor kudaro waibva wachizozvipfekedza muwedding dress rake Nikki. Dress iroro raitotanga kutofamba riri rega. Dzimwe miko idzo dzavaizoita handikwanise kuti ndige ndichidzitaura pajekerere. Saka taiti kana tapedza kushandisa dress iroro pamiko dzeurombwa, then
tose tiri 6 kudaro taibva taripfeka one after the other, kuri kurasirira mweya yejambwa neminyama, sezvo vakadzi vose ava ivo vari single, even though vaine vana but vakadivhosa varume vavo kudhara, saka vainge vachitapurira mhepo yacho iyoyo yekuti unge uchizosvika pakuchembera usina murume. Saka ndaibva ndachizotora dress ndobva ndadzokera naro kumba until achizochata Nikki. Kutambura kwaari kuita ndinogara ndichimubvunza kuti asi naiwe unofirei nemanakiro awakaita, the way that she is being abused by her husband, like she can't do anything to him, and he is always promising him fake stuff like I will never do it again, then over atanga futi kumuchita. Recently Nikki akandiudza kuti ane herpes isingarapiki. Ndikati wakaiwana kupi? Akati yakauya naWayne. Ndikati so you are still staying with him? Akati yes, because I love him. Ndakangoseka ndikati ya Nikki wakapusa, just dump this guy. Asati zvake arwadziwa, kana asvika pakurwadziwa achamudhamba. This one I am telling you achasvika pakumuramba murume, and once angobuda mumarriage iyoyo, that is the end. Haasi kuzombofa futi akawana murume wekuti anoti ndikuda kuti ndige ndichizokuroora Nikki. Achazongova a single mom who will be moving from one man to another, achingosakadzwa nekungochembedzwa nekuda kwekuti takasairira dhimoni racho iroro rinoita kuti unge uchingoramba uri single paari, and there is no way out nekuda kwemhiko dzatakaita. But since she is my friend, dzimwe pfungwa dzinoti dai wachimusunungura, because she has suffered a lot, ma-STI, kutukwa, kurohwa. It is just sad what she is going through, and she does not even want her mom to know, because kana akangoudza mama vake, then mama vake is going to go and get him. Iye haasi kuda izvozvo. Ndikudawo advice kubva kune vedare renyu. Should I make that risky move and reverse this case? Ndokumbira vana gogo, even though vakati kana ukada kureversa this case unokwanisa kurasikirwa maybe naamai kana kuti nababa vako. So that is what has been stopping me, but I feel so sorry for her because she's a good friend. Kungoti akangobhayiza zvake ainge asingafanire kuti ainge achizoita get married to the man that I loved, uyo wandainge ndichizama kuti ndinge ndichimusedusa so that we can be together. Iye ava kubhayiza pazvinhu zvangu. Ndo secret yangu mukoma. Vanojaja judge me as if I care. Yo, muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna Angie. Naiwe zvawakaoma iwe Angie, ngatitaurei naye mucomment section. Hanzi ndakajoina crew revaRoy muna 2024 apo pakachata friend yake Nikki. Yo, zvakangooma hazvo veduwe. Hanzi ndomusunungura here, ende kana ndikamusunungura hanzi there is a risk yekuti ndinokwanisa kuzorasikirwa nemubereki wangu. Ngatitaurei naye mucomment section. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukomana makadii zvenyu, please post my story makaviga chitupa changu. Ndakashandiswa muDubai. Zvazvekunzi unodanana nembinga hazvishandi zviya. I was a man who always wanted to date rich women. Zvakatanga apo pandainge ndiri form 4 pandakatanga kudanana necousin system yateacher vainge vachitidzidzisa maths. Saka teacher ava vaindifarira zvisingaite, vaipota vachitondiinvita kumba kwavo, but vainge vasingaiti zvisina basa nevana vadiki vechikoro. So I would go there for extra lessons. Saka pandaenda kumba kwavo ndo pandakabva ndachizosangana the sister uyo akazongotanga kungondiitira ma-actions. Ndiye munhu wandakatanga
kurara naye. Saka ndakangotangawo nekungorara nemunhu mukuru, ainge ari munhu mukuru kwandiri. Saka zvakabva zvatongopinda muropa kuti I only date women vanenge vari vakurusa kwandiri. Saka ndakange ndatova a gold digger. Ndava kudanana naye Grace uyu, ndakabva ndachizotanga kutogara naye, ndakatombogara naye ndikatomboshayikwa, but then inzi mwana aripi, izvo ndainge ndatotizira. Grace ainge ainewo shamwari dzake dzechikuru dzakatanga kundipfimba, dzimwe dzaitongoti kana dzikasvika paden dzikaona kuti Grace anenge asipo, then dzobva dzatotanga kutondikumbira bonde, ndobva ndarara navo. Ndakatanga kuita bhegi mukoma, ndainge ndava kufamba nemotikari dzinodhura. Fast forward ndakabva ndachizotanga kudata umwe mukadzi ainge ariwo wechikuru, ainge akashayikirwa nemurume wake, but ainge ari muzukuru wevamwewo minista. Saka akabva achizotanga kundishandisa. Ndainge ndichiendeswa kuDubai neprivate jet. Saka mumonakari ndinenge ndiinaro munenge muine gold rinenge ririmo. Saka ndakazviita izvi kwemakore akati wandei. Womanashin, that woman, she was very controlling. And chinondirwadza ndechekuti pandaedzawo kuti ndinge ndichimuonesa kuti I cannot live this life yekuti ndinogara muhotel, yet amai vangu vachidya sadza nesalt. There was a time pandakabatikana zvisingaiti. Ndakabva muno muZimbabwe ndikaenda kuDubai. Ndainge ndine about 3 kgs of gold in a private jet. Saka when we would go through check in and check out, saka isusu tainge titori nelane redu rataishandisa, and we would not even get our bags scanned. Totobuda munyika paya, and the same kana tasvika muDubai. So ndakabatikana kuti right now ndine goridhe rakawanda kudai randabva kunosiya kuDubai. I'm not being given anything. Ndikungonzi tiri murudo, we are going to get married, and uchazopiwa prazi nasekuru vangu vachakupa futi nemakambani. So it was a lot of promises. Ndichingoshandiswa mahara, but ndichirarama life yakanaka. Ndakazoti ndadzoka kuno kuKuzimu ndokubva ndaenda Komba. Ndakasvika ndikanzwa zvichinzi amai vainge vakabika sadza nemunyu the previous night, kutongobika sadza vanhu vachitongoseva nesalt. Ndakapinda mumotikari mangu ndikachema because ndainge ndisina kana cent, yet ndainge ndiri munhu ainge abva kuDubai. So then I went and I met her hotel because ndakati chandokumbira kukuona. Ndikabva ndamuudza kuti at least I wanted something. I saw the other side of her, kuti munhu atori evil. Akatanga kupopota. Ndikati, so how do you expect me to live? Unoti ndongoshanda here? I then told him kuti kumba kwedu vainge kustorina kana chokubata. Saka she just opened her handbag ndokubva anditema $1,000. Ndakabatikana. After that she demanded kuti tinge tichisika bonde as if there was nothing that had happened. Ndikati hazvina hazvo mhaka. Ndakabva ndaenda kumba ndikanosira amai vangu mari iyoyo. I then made a decision. Ndikati okay, it's fine, I'll be hustling her gold, but ndichatanga kuitawo zvekupinza ranguwo goridhe muDubai. Ndakabva ndachizokwanisa kubatana nerimwe syndicate remagold buyers. Saka vainge vava kundipa goridhe ravo. Saka ndaingobatanidza pagoridhe iroro raaindipa. Kana ndiine 2 kgs ndaibva ndachizoti nekg rangu, then ndobva ndatoenda kuDubai ndotonohasela. Upenyu hwangu hwakatanga kuchinja, but within 2 months after she had known kuti ndozva ndainge ndava kuita, instead of her understanding kuti I'm just trying to hustle so that ndinge ndichikwanisa kuchengetawo mhuri yangu, iye akabva atondisungisa. Ndakasungwa muDubai mukoma, but kusungwa kwandakaitwa I was just threatened, and ndikabva ndapiwa a permanent ban kuti I can never visit Dubai ever again, and I then got deported. Ndikadzoka kuno kuKuzimu. Ndakarwadziwa asi chekuita painge pasina. I then started struggling in life. Nanhasi uno ndiri munhu achiri kungoita zvekungokiya. I could not believe kuti she would become so evil-hearted pamunhu ainge achingozamawo kuti ange achijingirisa upenyu. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma vedu hanzi akandiitira utsinye.
zvakangooma hazvo veduwe. Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. Saka vaida kuti munge muchirarama sei, maybe zvainge zviine urombwa huchereketwa mukati, munozvionawo sei mhuri yeZimbabwe. Hanzi ndaidanana nemuzukuru waminista ainge aine mari yakawanda, ndaimutakurira goridhe rake ndichienda naro kuDubai, but aisandipa kana cent. Even though ndainge ndichigara muhotel, hanzi ndiri muHarare ndinenge ndiri muhotel, kuDubai ndinenge ndiri muhotel zvekare, asi ndakazobatikana amai vangu pavakaseva sadza nesalt, ndikakumbira mari akanditema $1,000. Maybe zvainge zviine urombwa mukati. Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. Inzwaiwo nyaya iri pano. Hanzi makadi zvenyu mukoma, please post my story makavigawo chitupa changu. Ndakaendeswawo kun'anga nebest friend yangu. Friend yangu iye ari kurarama imwe life song yekuti ndinoti kana ndikafunga nezvazvo dzimwe nguva ndinoita sekunge ndichabatwa nemuedzo ndodzokerako kun'anga, but iye zvaakandiudza soka ndakanzwa ndichimerera nekutya. Asi munhu wose waunoona mukoma achifamba nemazimotikari anodhura anenge akapiwa mablessings kubva kuna Mwari, asi munhu wose waunonzwa achiti kuna Mwari kudenga anenge achireva Mwari chaiye watinoziva tose wemuBhaibheri. Chazondiunza pano mukoma, ndikuda kuti mhuri yeZimbabwe kunyanya maKristu munge muchingondipawo advice nekundikurudzirawo kuti even though I am being tempted over and over by my friend, kuti ndisabvuma kudzokera zvekare kun'anga. And chiri kundinetsa ndechekuti upenyu hwacho hwava kutowedzera kutooma, and handisi kunzwisisa kuti sei upenyu hwacho hwabva hwawedzera kuoma kudai. Maybe it is because ndava kuziva kuti kune n'anga inokwanisa kundibatsira kuti upenyu hwangu hunge huchizokasika hwachinja. Ndakatanga kuwirirana naye murume uyu mushure mekunge atanga kunamata nesu pasangano randainge ndagara ndichinamatira ndiri pariri muno muSouth Africa. Chechi yedu iPentecostal yakatobvawo kuZimbabwe, munotoiziva mose. Saka nekuda kwekuti he is a businessman, ininiwo I am a businessman, ndine kambani yangu yeplumbing, takabva tachizotanga kulinka achindipa mabasa. Saka ndakange ndava nechallenge yekuti kana ndikashanda zvainditorera nguva kuti ndige ndichizobhadharwa. Mumba makasvika pakupinda nhamo zvekuti ndakabva ndachizoenda kwaari ndikanomukumbira mari, akabva achizoti ndaneta nekuramba ndichingokupa mari, iwe hausi kuzviona here kuti maproblems ose awa auri kusangana nawo zviri kukonzereswa nekuti iwewe une mweya usina kunaka uri pauri, hande kun'anga. Saka takazoti tiri munzira tichienda kun'anga kuDurban uko kwaakarombera, ndopa akabva achizotanga kundiudza more about his personal life, kuuya kwaakaita kuno kuSouth Africa after arambana nemudzimai wake, achiti ndakabata mudzimai wangu akarara nasekuru vangu. Saka akabva achizouya kuno kuSouth akatanga kushanda muDurban mumaprazi umo mainge muine vanhu vakawanda vaita zvokubata-bata mishonga. Saka nekuda achida kuzvichengetedza, achitya kuti anokwanisa kuzourapwa because ndiye ainge aswededzwa zvino nevamwe varungu padhuze nemurungu, and iye akati ainge achidhiraivha tractor iyo yainge iri tractor yaingoshandiswa nekudhiraivhwa nevarungu chete. Saka akatanga kuvengwa nemazulu zvekare nevanhu vekuMozambique, zvakazokonzeresa kuti ange achizotanga kurwara. Iye akati kwandiri, hanzi ndakambozvimba dumbu, zvakazokonzeresa kuti ange achizoenda kun'anga. Paakaenda kun'anga after arapiwa apora, ndopaakazotanga kufunga rimwe zano zvino rekuti ange achizoita zvemishonga yekuti ange achizova nemari. Akabva achizopiwa zvitukwane, muno vanomati mashop boys, but iye anoshandisa makonzo awa. Kushanda kwaanoita, kana akauya pamba pako akaita basa, kana ukamubhadhara zvezviya
zvimashort boys zvake izvozvo zvinenge zvatova neaccess kumari yako. Anenge ava kuti paanenge adira anokwanisa kungotuma makonzo kuti ange achiuya mumba mako then obva atoba mari zvisinei nekuti mari yacho inenge iri mubank. Achindiudza akati kunyange munhu ari murungu kana muIndian kana munhu mutema kana aine mari mubank kana aine 2 million, saka zvitukwane izvi zvinotora 20% kana kuti 10%, zvichireva kuti pa 20 million zvinobva zvaba 200,000 mubank, zvobva zvauya nayo iri cash. Ndikati kusaka munhu iyeye haazozvioni here kuti mubank mangu mune mari yashota? Akaseka akati ndokusaka kuine ma-emergency problems nemamwe ma-hidden cost aunofanira kuti unge uchiziva nezvavo. Anokonzereswa nemhepo dzezvitukwane, kuti unenge wakaronga kuti mwedzi wakati ndoda kuzotenga TV, mwedzi iwoyo kana wava kuda kunosvika vana vava kurwara, iwewe kurwara, kana uchishanda basa rekuti unobhadharwa according kushanda kwaunoita, ndopaunoita kana mazuva uchirwara usingakwanisi kuenda kubasa. Zvitukwane zvezviya zvinenge zvichitokutorera mari, uchienda kuzvipatara uchibhadhara mari, mumba kana muchiita maproblems, uchibatsira vanhu, uchibatsira hama, ndo kutodyirwa kwaunenge uchiita mari. Ndikati kose varonga nditi umwe neumwe anenge achimira nezvake. Akandiudza kuti unokwanisa kungoti uchidriva motikari yako wotongoita kana a small accident yekuti inozonokudyira mari nemarepairs, kana kuti uchingorivhesa uchibuda pamba pako otongokweshera zvekuti you need to fix something on your car, otodyirwa mari nema-maintenance cost acho iwawo, zvinenge zviri zvitukwane. Saka paakandiudza nyaya iyi ndakabvuma, asi takazoti tasvika pamba pen'anga pandakazotanga kunzwa nyaya dzekuti unofanira kuti unge uchizochekeresa vana vako one after the other, and izvi zvinotora 10 years uri paperiod yekuti hautendedzwe kuti unge uchiramba kana ukanzichekeresa. Chero ukanzichekeresa mukadzi wako unofanira kutoti unge uchitomuchekeresa no matter what. Saka ndakabva ndachizokundikana, ndikati inini ndakundikana. N'anga yacho ikatsamwa zvisingaiti, ikabva yati kune umwe wangu, koiwe unogondiunzira munhu akadai mumatare mangu sei ndikaripiswa nekuda kwekuti ndainge ndafumura. Vakanditi watofumura dare rangu, ndine mari dzandakaripiswa. Shamwari yangu akasvika pakundiavoida kuti tinge tichizodzoka tose kuno kuJoburg, akati ainge aine vamwe vanhu vaainge achida kutanga amboona makare muDurban. Ndikatongonzwisisa kuti ainge ava kutongoona kuti tiri vanhu vane miono yakasiyana, saka akaavoida kuti ainge achizodzoka neni kuno kuJoburg. Ndokubva ndachizombotora flight and then I came back to Joburg alone. Zvino mukoma pandiine dambudziko napo ndepekuti kubva pandakaenda kun'anga kusvika pari nhasi ndiri munhu ari kurarama life inorwadza. Tainge tisingambonetsani mumba inini nemudzimai wangu, but iko zvino kana ndikakuudzai kuti almost on a daily basis tinototi tinge tichitotukana nemudzimai, ende zvose izvi zvakangotanga kubva zvandakaendako kun'anga neshamwari yangu. I know kuti kutopinda kwandakaita mumatare ndinogona kunge ndiine mhepo dzisina kunaka dzandakadzoka nadzo mumba, in which I tried to pray, kunamata ndakanamata, uye zvekare ndikakumbira ruregerero kuna Mwari, ndikati God please forgive me nekuda kwezvandakaita ndikatsanya. I would wake up in the middle of the night ndichiita midnight prayers, but tinonetsana nemudzimai. Saka ndizivi kuti am I supposed to tell my wife kuti dear ndo zvakaitika, ndakamboenda kuDurban nefriend yangu ndikaedza kuti ndinge ndichiromba, but I felt kuti ndinge ndichizozvigamuchira kuti ndinge ndichizonzi ndiri munhu angazoita 10 years in a period whereby ndinenge ndichizonzi ndinenge ndichiita zvekuchekeresa vanhu vekufamily kwedu nekufamily kwenyu,
Do you think kuti she is going to understand me if it happens kuti I come out clean and then I will tell her kana kuti anobva atondiramba? Mukoma, ndikuda kuti mhuri yeZimbabwe munge muchindibatsirawo uye zvekare nekundirangarirawo kana munamata, musandikanganwa, because I am going through a lot right now. Business rangu rakaita kudhakwa, customers angu andinotoziva, andaiziva kuti nhingi nanhingi uya anokwanisa kundipaka subcontract, havasi kana kutombodavira macalls angu. Ndinoti kana ndikafona unyatsoona kuti munhu asi kuda kutotaura newe. Usually ndainge ndiine varungu vaipota vachindipawo masubcontracts apo pazvinenge zvakadhakwa. Ndibetsereiwo, ndofawo nenzara here mhuri yeZimbabwe muripo, nekuti ndakasarudza Jesu instead of Satan. Mhuri yeZimbabwe, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi ndofawo nenzara here mhuri yeZimbabwe, inimi muripo nekuda kwekuti ndakasarudza Mwari. Strange things indeed they do happen in this world. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.